Makadi muri Zimbabwe. My name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Yo, nyika yakuenda kumagumo, nyika yakurema kurarama, nyika yakurwadza. Nokuti zvakuitika zvimwe zvacho, tichati mushonga, tichaziva kuti chii. Zvinhu zvakurema zvakurwadza. So, nhau yandinayo panapa inhau yemurume pa Epworth. Ari kugara pa Overspew Epworth. Asi iye ari muzvarwa kana kuti murudzi wokuMozambique. Anogara muno muZimbabwe. Murume anonzi Max Mishek Chisvipa, ane makore 68 ekuberekwa. Murume aona hora pakurarama. Yanzi aneta kuita lula lula nezvipoko. Murume achitsanangura nhau yake anoti nhau yake yakatanga 2014 apo paakatanga kurota mukadzi mumwe waaimbogara naye kuchitungwiza paimba imwe chete. Mushure mekunge afa aenda kurufu rwake, vadzoka anzi achingotanga kurara akatanga kurota mukadzi uyo achiuya kwaari achimubvunza kuti ko wakandirambirei, kana kuti sei usina kuchuza inini kuti ndidanane newe paupenyu nekurarama mazuva andairarama. Zvinonzi mukadzi uyu akaramba achiuya as a ghost. Pari zvino hanzi vakuya varipo 20. Murume uyu nhau yake ari kuchema ndoti vakadzi apa vanouya vanenge vachichema naye kuti aiwa isusu chatoda kuita lula lula newe kana kuti bonde. Zvinova zvinhu zvakonzera kuti vazhinji kana kuti murume uyu mwaanogara anzi akaromba. So inhau iripo pakurarama munyika yeZimbabwe. Murume ari kuchema, murume haasi kutomumira. Anzi vakadzi ava chakumurwadza ndechekuti akushaya mufaro kuti anorara, bhozi anzi arikangorara chete vari kuuya. So iye ari kuchema achiti 1 musana wake wakuparadzwa, mwiri wake wakuparara nekuti bonde raari kurova nevakadzi vazhinji zvekusvika pakuita kuti chero neiyo nhengo yake pache zvake izvimbe irwadze. So ndo nhau yandinayo hama vadikani. Murume uyu sekuburitsa kwandiri kuita nhamba dzake pazasi, anzi vanokwanisa kumubatsirawo ngavamubatsirewo. Murume ari kuchema, ari kutambudzwa panyika, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosuvisa. So muri yeZimbabwe zvakuda vanogona kubatsira, mubatsirewo murume uyu achema. Zita rake anonzi Max Mishek Chisvipa, 68 years dzekuberekwa. So ndo nhau yandinayo nhasi, nhau inosiririsa, nhau inorwadza panyika, nekuti hatichaziva kuti nyika yakuendepi. So my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, share, comment and subscribe. So thank you so much.